Je Evelyn plaintiff sese wao mubariki kuda kwashi ndimi nyakuzvida tateni chakamire nyari pamberi penyu nyaya ndekundipuma uroni ndoda kuripwa nemombe uye nembodzi dzako tupa nemaredaro vakutaura kudaro ndiri nyakuzvida Richard nachirenje Evelyn wachitaura nyakuzvida Tendai namubariki kuda kwashi. Taura tinzwe Richard County Evelyn. Utanga randiani. Okay. Richard. 2017 vakatanga kuti tendanya kuziva na kuda kwacho mubariki. But see 2027. No, 2017. 2017. Saka vakatanga kuti vaudza tete iwewe ukutora mari yechi yemwana akupi mba kwako une chikwambo chautora chi matumba kuoneka uchitendera pamusha pake ipapa pa 2017 chingotera makore ese bati chingodaro tikati apambe mwana ari chero zvinogona kupera hazvina kupera haidaro ndiani ndiye Tendai na ukamenyu wakamira sei uyu mwana wemukoma uyu ndi munhu wangu mukadzi wake ndi number 4 kwa baba ko uyu mudzimai wangu saka tadaro manje siramba tichitete wacho vachitaura uri kuita sei makore esaya kuti sindinotete ndapara chandinoziva beni ndine chinhu chandinacho ndinogona kutora mwana mari funga maybe zvichapera tete vachinitaurira ndichienda kwasabu ndonyari kuti kachi mumusha mangu amene ndodini nemwana sabu ibva ati sabu kwaramba ibva ati iwe kuzvida nyarara mwana wako muregerere kati pamwe zvinogona kupera but hazvina kuramba zvicharamba zvingotaurika zvingodaro zvikatazobata 2024 uno abva atona nemotorbike musi wa 31 July atona motorbike mu 31 July tazona titi vaskomba kwangu 12 August kuti iwe hanzvadzi yangu iwewe uri kunzi iwewe ndiwakadonedza chi akatiomba kwangu Tendai kuti ndiwakadonedza chi ndiwakadonedza motorbike mbazvigumire papi pakubuda kwandina motorbike ari mwana wangu akazosangana nedambudziko iro ndakuti ndakuzinga nedemo pandakazona kuti mashikani yakutorwa nyaya yedemo manjika ine handichaikwanisi ndamboedza kumbonyararira nyaya idzi saka riga ndiende kuna mambo makunu kuti wandichenese panyaya idzi kuti chandina chenzo chii chakuti mwana ndine pane chanditora mumba make but hapana chandinoziva mambo. Tete waripo tete wari kupi taurai chinzwe kuti wanouya achitaura chiya kwamuri ndimani zita renyu tete zita renyu ndiani ani taurai tinzwe Sisiria nyakuzvida. Wakatanga wapakutanga nyaya ndakaisvikira iripo mumusha ikonzi avo vaonezvava nazvo saka wakazouya kwandiri vachibva vatienda mataurire hanzvadzi yenyu kuti pane zvake ari kuita kwandiri ngaaregere svika nhasi ngaaregere zvaari kuita kwandiri ndikavati ndini madini kuenda mega muchivataurira asi ikaenda ndega muchivataurira hati hava kuti chakanaka ati wo hazi vazoti kati 2 ndashaya ava vanhu vakashaya mari vati mari yacho ndakaona iwawavo hanzvadzi yangu kutendera pamba kwavo kachi 3 ndopavakazodonha nemotabgai vakati hanzi ndiwo vaseta kuti ndidini ndifire ipapo asi handina kufa ndakamuka saka apa vakadarikira kune mwana wangu ndikwamhanyisa nedero umbo right taura tinzwe Tatenda mambo ine handina kana nyaya ndakambotaura pamudini akanambotukana navo kana kuti mazwi kuti washaudha kana zuva rimwe kana tete wakumbotaura navo tete wekanguva kumozambika 2017 iri kutaurwa tete wangu wasati wakana anambobvira ndataura tete nyaya pandakadonha nanhasi anambobvira ndaonana navo tete ndiri muchipatara kadzoka ndikauya kukumbani ndakabhanirwa imeso handinambotana tete saka ndikushaya kuziva kuti nyaya dzavari kutaura vari kutora kupi nekuti vari kutaura kuti nyaya yekuti ndakazofonerwa nababa munini saka iwewe udaurya mari yateteerora ndakafonerwa nababa munini wakandiisira meseji kuti iwewe udaurya mari yateteerora ndikati aiwa ini ndakafonerwa
natete wachikutaure baba mnini natete kuti tiri kuuya pano vari kuuya ikoko kuzobvisa mari yerota ndakufonera mwana baba mnini wangusira meseji wakuti iwe muda uire mari yerora mari yerora ipi yandiri kuda kuita then ndabva ipapo ine ipo inini nechechi friday kwakaita nyaya yemoto magadheni aibva atsva magadheni atsva kudaro ine siku hapana gadheni rangu asi baba mnini wavo wakafamba wachitaura wakati mwana aenda kwaishe bhekerwa kundondimhangarira nenhau magadheni indobva ndanyara yangu kumba ndikati ndakaenda kwaishe bhekerwa kundodii ndirisabhuiri kana magadheni atsva ine ndiri kwete handizii inyaya dzavanenge vachingoita makuhwa padzi vachingoita ikoko sezvavo kuita ndobva ndanyara nhasi handina panaa kutukana navo kana ivo tete mukutaura navo handisi kushaya kuti nyaya dzacho nyaya iripo kubva 2010 kusvika mumusha makuzvida inini vakasvika baba avo kana mai avo vaida vatondidzinga pa kana madho tongondidzinga pamba iri kumbako handisi kusvika mbakaweni takatoshama musakanzi kwakauya sabazazi masonga nyaya yacho ndeyei handizivi kuenda kwakaotenda handizivi kutaudza nawese chiri pamba kutondidzinga pamba kuti ibva mwana kuti anga asiwe pano namanje handitongoda nyaya kuti ngataure naweni handitaudzani naweni bva 2010 namanje atongonidzinga pamba toshama kuti vandisungisa kundisungisa panyaya yei pamusoro yemambo makuru isusu nyaya ika vana utaura havo takanga takativira tichiti vana zvinodii zvinopfuura kuramba hawo asi zvinhu zvinoitika izvozvi kunzi muvhireji medu chaimo yakadingindira kusvika vanhu vakuti nhai mezvenyika chikwambo chaonacho chokutora mari zvaunofira mari ichowani mari yacho unomboisepi muraini medu hapana asingazvizivi kuyambukira mhirekwa chine mbiri rinongova zita rangu rekuti ndine chikwambo ndinotora mari yemwana uyu ndinomuroya asidi ukazoona tati ngatiendei kwamambo tinoedzaniswa chikwamba changu chitorwa mwana wangu aonewo kupfuma nekuti musoro angashaya 700 US ikanzi tisu takatora saka nekurwadziwa kuti aiwa ngatiendei kwamambo kuda tinonobatsirwa kuti chikwambo chatinacho titorwe mwana aone kudii kubatsirika saka maona tauya pano mambo iwewe chikwambo chikatorwa nhasi cho hachanzi chabviswa pachikwambo choainacho haufari here ndati haufari here toti chabviswa nhasi chikwambo ichocho haufari here handina zvendingataure because handina muwanongedza kuti mune chikwambo saka handina zvendinogona kutaura kuti ndoti chazotorwa tiri nekuti handina mbobva ndataura kuti mimi mune chikwambo ndoimi makadai asi saka muroyi wodzokera hake kakumba ondokuroya oramba achikuroya nekuti handina zvandakamutaurira ndakamutaurira ndaiti aiwa mambo hazvinetsi ngatidaiso nekuti ndendamutaurira kuti nekuti pamambo kando panobviswa zvikwambo ndo panodii zviri nani kuti ubude pachena zviro zvogadziriswa pane kuramba uchindofira muveyo mukati handina pandakambovabata kuti ivo wane zvawanapo vaunotondera mari saka but unoenda kuchipostorika kuchipostori vanopumha sere kucheti kwedu havatotenderi kuti tinongedze munhu kuti wewe une chakati hatitombotenderwi isusu right wadare pataurwa nenyaya yekushayikwa kwe700 700 yakashayikwa sei 700 taive kushopu shopu kwetentiri ukuku inopinda vanhu vakawanda andikotambira saka kataxi kokuti kaunda inenge kupana pamadziro pa saka chikwama wangu wakakaisa nechepakaunda nechemutasi ani maya saka ipapo hawasi kuziva kuti wakatambwa here nemakomana wangu arimo kana kuti zvakafamba sei but ndakasuspecta kuti vanhu vangu arimo ndo wakavhuma kuti pakavharwa nechiri saka anogona akapinza ruoko aibva atora kachikwama kaya kakemari sure ndo nyaya inge iripo kwete kuti ndakazoti awa ndo watora mari pabwindupara saka tete wanonyepa here moyo yakambobvika mukomana mai vakaziva sei kuti mushopu kwavo kwaishakwa 700 mai wapi awa mai avo hamumusha nekuti inyaya yakangotekeshera kuti mukomana ashaya mari saka munhu wese mumusha anotongoziva mukomana akashaya mari
pashoko. Saka inyaya yetongozikanwa nemumusha kuti mari yakashayikwa. Mambo nyaya iripo apa tikatarisa mumashure tiri kuona kuti pane nyaya statement yavo yavari kutaura zvapaine nyaya vari kuti ivo hatitaudzani navo. One, tete avo vakanga wasipo hationani navo. Inyaya yechikwambo chavari kutaura kuti baba munini wane mushonga wane chikwambo. Saka wangangoramba ngoti pamwe ingave mhosva, asi tiri kuona matauro avari kuita vanotadza kutaudzana nababa kana kuti natete pakudini. Uyu woti zvendiwo vari kundidzinga pamba, vari kuzodini muroora. Saka ndo pakatanga nyaya. Saka vari kuti zviripo chikwambo uko muzvare mashure shuro maonera andaita ekuti mukomana upenyu akaenda anoreva kuti tete avabva umozambiki vakazosvikira pachipindira pakati pekuti inini tete ndaire kuti inini ndikaenda ndine zvandinoita. Tete akungogara vakungouaka mazwi akagara kuti aya ndo anoita kuti ndiende. Mukomana azonzware kuti isusu tati kuona ane chaari kutonzvemba mukomana ane zvaakatobatawo mukomana uyu kuti anoziva kuti kwamambo kunonzi endai kuseri ndandikurwa wamwe ndine zva iye ndiye ane zvaakatobata mukomana. Avachangamira ndikuona kuti nyaya inotofanira kuenda sekwechuo nekuti ine mweya mukati. Uyo anoti iye ndakarasayo 700 avo vakati aiwa zviri kuitika apa mukomana uyu pane zvaanotaura. Izvozvo zvinozobva kana taenda sekwechuo. Chanamira ndiri kuona kuti pane nyaya yekutanga ndoti maya muroora ari kutaura kuti ndichitopinda mumusha ndakutambirwa ndinochirambwa zvichidzi mwana uyu haasi wemumusha. Saka zvinoti inyaya yakatotanga nguva yekuuya kwouyu kuti mwana uyu haasi wemumusha. Saka havangatauri kuti havataudzani panototaura kuti haasi wemumusha pane manisoko anenge achibuda ipa. Saka ndo nyaya vanenge vachingorwandirana but varikutoti ava vari kuti ava havasi kutambira uyu sababa wake nekuti vari kuti uyu haasi mwana wemumusha. asi hamusi kuona kuti kwakutsvaga mazwi here pasina nhau yekuti pese pagara pachitaurwa pane mvanaka mashoko anotaurika but tinotaura apa nhau ndeyekupumhana. Nhau ndeyekupumhana uroyi yavari kuramba iwo kuti isu hatina kumbopumha munhu. Asi sezvataurwa manje ndimuzvare kana ndiisho wataura kuti ivo vari kutotaura kuti hatitaudzani nababa munini, hatitaudzani natete, zvichirova kuti pane kusawirirana kuripo kwagara kuri mumhuri. Kusawirirana ikoko kunoita kuti vanhu ngei vasingawirirani vari vanhu vemhuri imwe chete, ndo panenge paane mubvunzo sekutaura kwaari kuita kuti hatiwirirani. Ngei musingawirirani muri vanhu verudzi rumwe chete? Inini kubva ndichigara patendi pendirikugara 20 ndakaona mudini Chidhoma vachitaura kuti ndakuona kuti mukomana anopagara here pa next door ndo ndakandinetsana naye nemagarana pastendi. Ndakuona kuti anogara here pastendi pa paanogara ipapo. Saka papanini kubva ipapo waitaimira ndisipo ndaenda kuchechi wachitema miti muwaya mangu. Vachitema miti kudaro ndainyarara ndakadaro. Ndokubva ndazoona mwana wavo achitema miti mufambo. Ndokubva ndaona ndikatwewewe kutema miti. Chii chaitika kuti utemera hauzivi kuti iyi nzvimbo yangu. Ndikati aiwa ndatumwa nababa. Ndikatoona kamiti yese iyi ndingo ndikaenda kuchechi ndaona miti yatemwa. Dzimwe nguva ndikauya ndoona yekera miti yega ichitsetswa kunzi mushonga yemisana. Ndikati vanenge kundikumbira kuti ndikukumbirawo mushonga wemisana apa nditsetse muti vanomirira ndabva here. Saka zvese izvozvo handiti kusawirirana. Kana vakanzi tinoda kuona kuti uchagarapo here, iwo munhu anotaura mashoko iye anenge akamira sei?
handizivi zvavanenge vachiita. Aiwa, iwewe uchiona kukanzi tinoda kuona kuti uchapagara here, handiti munhu anenge achitonyinda nezvaainazvo, handiti kutaurawo kwavari kuita baba ava vari pakati pedare remuchangamento, asi mukatikati memwoyo wavo vane godo kana kuti marwadzo pamusoro pehama yavo. Zvinova zvatinoona kuti zvakanaka kuti zvimbovhenekwa kuseri kwechuru kuti muridzi mafungirano ari mukati avasingadi kuburitsa avanoramba vakangowanzana agone kujeka muri igare zvakanaka. Right, ngawaende toodzoka endai tono modzoka endai seri kwechuru kuna chiremba wedu. Newe mhuri atobuda henyu muchienda taura henyu zvamamuro Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach Mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifamira. Dojibandora, Dojibandora,